Yeah, Taurez in German. Minute one. Solis Bizarro. With Aphrodisiac Films. Ndiri cinematographer, ndiri filmmaker and videographer. Oh. The problem I don't in the industry. First and foremost, in a structure, we don't have a structured industry. We remain I told industry, say industry. Basically, I want to arts sector, usually to know fun or share of it. I think Jongo Baba concept, you know, Bagwana to put out to the right ones, Wakatanga, Shoma guitar, and then that's the same in the issue in a remain. Okay. Now, basically, the government, until the government can see potential in the arts industry, because the thing with the arts industry, it's raw materials. One talent in one and raw materials, so you don't have to import anything. Import as part of natural talent, no pure facilities, the talent is showcase. Now, it's a pity when you see talent or in art sector. Let me say, you know, not so apply like Zim Danso, whereby the government type genre music until Wagash market away through my combi and then my pasa. To recognize her without even a single push from the government. And then the government is now coming down 30,000, 40,000 per month. We must tax them. But as a government, first taxpayers money and then that would have given them the right. We must tax you. The Minister of Sports and Arts last week, I got down to concerns, and the people are saying no, government is filmmaking. Filmmaking, I don't know videography. And here, but I'm fun to facilitate because government is going to spoon feed them. But if you take the agricultural sector, 1999, 1997, Bagatanga Vanu Kugara, Mindia Katikure, Bagawachingo injector Mari farming sector each and every year. What input scheme, it's spoon feeding, and Apanamuna not a new farmer for more than 20 years. Because that 1997 to 2018. As you are concentrate on one sector, whilst the industry, maybe the arts, it will suffer that. Chenodiwa arts sector is less than 20 million to film, less than 20 million to music, less than 20 million to drama society. Saka ipapo itubantu kwa ipapo. Mimi munozona say kuti muno film andika. Kana ma film ma video. Mabadaro na artist we simdanso. Tongoti mabadaro na sekalas. Ndani muridwe video. Right, and open drive and that though issue of na structure. Basically, video and ownership. That is because of the Havana structure. And two, could you with a part ownership or force with marketing? And then because Havana structure and Havana structure, videos and play of ZBC. They can tell Nation sing dance on the music, but royalties are good to go fun. Basically, but the same stations are good play. Royalties. One of what register and the moment I register, and I royalties. The next thing music ever generation which is like one good. So they work a shoot on another royalties are happy on a local station. Havana Bajamus out in ownership. That no, Matthews are repoker. To a video, you take ownership. Because Kavari is no longer a video, but you know, the fans, it's more like marketing. You put another video, it costs Tiagas, what maybe the market on or can do not so do one of my shows. But I jump but the way it's supposed to. But my artist Agawanda, Vajis, marketing. Isusu vange nini especially nini jangu Saketo Cronking ini ndozo esa video pa channel pangu yoonekwa ndozorowa ne copyright zvinenge zvafamba sei
ya issue ndakaiona ndaitotaura na street hustler ndakaiona hangu yemumwe muimbi. What really happens is panofanira kustrikwa a balance in everything. Panofanira kustrikwa a balance ndo zvisingazive vafana kunyanya. The problem with vakomana vezim dance kusaziva mastructures kune imwe inonzi ignorance. Right now muri kuno kumudhara mogona kutona vafana vachiva vachiti amudhara nda kuti muite manager wangu handiti ivo havanzwisisi kuti what is a musical manager. A musical manager munhu anoemployiwa neartist achibhadharwa pamwedzi kuti amanage maaffairs. Asi iye paanouya achiti mudhara kuti muite manager auda kuti iwewe uite sponsor. Kwaari ndo definition yemanagement. Saka ndo paona kuti you get back to the same issue yakuti kanga yakukukanganisa yekuti the same person wamakasimudzira because I know the artist akazvita. The same person wekuti kusimuka kwake pamavideos ake achibuda muka sort of even guava raga kaita je akwira iye ari kunotarisa but munhu anenge akuita mari of which haazivi mabhadhariro ofuti anoita YouTube kuti it's peanuts maviews ake it's almost zero. Mamwe acho it's zero, nothing is coming up. Kunyanya nemutemo nyuwani waane YouTube wepayment it's zero. But iyo anenge achiona maviews. Iye anongoona maviews and then anogona pada kufunza kuti dhora peview handizivi kuti ari kufunga kuti chii. But asingazivi ndechekuti ana Beyonce kwakudarika ma1 billion views. And hapana munhu paachapiwa mari dhora peview paYouTube ndamunhu anongoona because maadverts ndaanofanira kubhadhara. It's peanuts zvekutoti dzimwe nguva if it contributes hazvishamisi kuti panenge pacontributwa $. Adaro wataihoda iti nina handichabate maworks ako woteera munhu aya kuchannel kwake ukuona video rake ne16 views. And then wakapinda mastreets kunyanya vanezimdanzo akutonzi apera. Iye aifanira kuziva kustrike a balance and idei akagona kuona kuti aiwa ini ndakuda kuzvimirira ndaane channel yangu maybe ndaavivo whatever. Aifanira kuti noona mukoma takashandidzana and ndo appreciate zvakaita ndakandichikumbirawo soso oonesana nemunhu kwete kumanya kunoti flag bozobuda pakanzi takukupa vhiki toda kushata down. Saka handitiwaziya problem like inini hangu ndakudza ndiri mufilming. The issue was like ndaivakuwadzana ndairekodha nana SB5 indairekodhera kuna ngoimba chirungu chete. It was like an artistic thing yekuti handisina zvokuita nana SB5 chief for you namborekodha nana. So I started doing musical videos pandakatanga kutora tenga camera because filming inoti kutanga nephotographer akapinda musical videos unodini. And then ati vakomana please imi muri shamwari dzangu ana King T ana Mufa ana Jerryman vese vakatanga kuimba ndichiona in fact genga vaizviti raving yard Pop 10 Mufa anonzi ani mufana uyu Nadi Nice Jerryman vaifamba vari kagroup kavo kainzi raving yard ndevekupiwa ndevokuwadzana. And then vachitanga vese kune vamwe vakazomira kuimba and I'm like guys ndatenga camera ndakuti muone mentality nevafana vedu. Kamera ndatenga ndambozvidzidzisa ndaita matest shots angu ndatorawo mhuka ndatorawo mhuri yangu. I think ndabata concept yogadzira video. And I think I'm good chero maeditings ndadzidzira handina kuda kudzidzira pavideo yemunhu zvese 100%. Ndatanga ndaita zvinhu ndatora mabirros angu ndaenda kufamu ndanotora vanhu vachidaiso ndakaedza kukalakirita ndaonawo kuti zvinogona kuti ndichitanga. Saka imi guys muri shamwari dzangu we've known each other vamwe vacho vakatori ma5 years. Chiuyai ari kuda ngauye nesong yake maybe vanhu 5 uyai 5 for free ndikushutei handiti. And then tenge tichiona makataiwa wazonyanyonyepa torega kuribuditsa totangidza kana wataiwa wanyanyonyepa ngatisaribuditse ngazvife zvakadaro it's okay. And then atotaana Tinman aiva kuSkyline ndati chichigadzira rhythm woriti aphrodisiac rhythm right munhu ese anopinda ipapo ndoita medley yaro ndanoda kudzidza futi kuita a bigger workflow. And then the first 5 anopinda medley ndobva ndangoita ari mafull videos. What the people said hapana kauya vaiti zvindoda kunzai so oda kuti urayira maworks vanhu vasina kana video. And then ndasiyana nawo and then I started working in a workflow yangu yemafilms nechiki. And then from 2 years ago unonzi achiti mudhara chimbondiitayo promo mudhara makutira asati aizivana those maartist edu anoabusa marelationships. Ndozvandakadhakwa ndozvandiri kuitwa vanhu vese vandakabvisa vanofungudza kuti isusu maservice providers ameno
vanoabuse vanoyachiti ndarama akaifaiwa quality yenyu, they want to abuse. Iye zvinezvi hobho maartist muno manezita and totovaziva ndo zvavanoita vachitanga vaiti hamana handina kana china, hamana ndingori munhu makadai so handizokusiyewo ndaputika. The moment anoputika kuda kuuya futi achirekodha mahara achitaiwa ndikusimbisa ridhimu rako, kana umanje wazonyanyosara mumashure stere kana kudza kuti ndibhadhare mari yekuti ndiimbe futi paridhimu ipapo. That is abuse. And ndakaudza kuti manje life manje kune chinhu chinonzi karma. You don't pay me, you want me kuti kana you want to pay me peanuts, iwo chaita mbiri wozikanwa Zimbabwe yese and you'll be paid peanuts. And unosvika pakupera uchipewa peanuts usina chinhu, ungori kana uri mu1 room unenge ungori mu1 room, maybe unenge wangoone smart wasimba mchana ofuti kana wapera wangodzokera pawakauya, because you do not appreciate the laws of business. Ipapo ka uri kuona fanike nini iwo unoziziya ndakaisa mavideos ako hauna mbonipa kana video wambonipa video ndakapiwa nani pamwe neshamwari yemuridzi wevideo ndaratipushiriwe maworks edu haatombosiri artist akandipa yoita maviews akawanda. Now attention ino yakunani handichava kuna videographer iwo wakutowana chi basa mavideo ako ndakambosiya star rako kuti directed by Afro DJ, ndakambosiya telephone number yako iwo ausada mbofonero onzi ndakamboona video yako uchinzi chii chimbotitaurira. Ndakaona video yako paYouTube ndafarira quality saka maworks akamira sei zvaita sei. Vamwe vaibvunza chidai so but vanotuwa vanotobva vatozosvika pakutoti panotoitika basa. Wakatowana basa but inini dai nasina kuya kuno kudai pasina kupinda tsaona dzatiri kutaura idzi macopyright idzi pamwe tisina kutaura tese pamwe waisofurirwa nemwe munhu unzi munhu akuita mari kao. Inini ndakasangana nezvinhu zvakadaro munhu inini manje I'm learned passion izvozvo, I'm learned passion zvekuti zvinofamba sei kuti YouTube inobhadhara sei. Now ndotonzwisisa the whole aspect yokubuilda kusvika pa27,000 followers, ndoziva the work put into that, ndotoziva kuti zvine people vandotosvita noti kuuploada yemudhara ndinayo chana ndati ini handikuupload right. Chimbomira wakadaro wati unoziva the way kusvika pa27,000 followers, chimbovataurira iwewe kuti zvinobhadhara sei.